Pachapisa, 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 Pachapisa. Current settings. Alright. I need your help. I remember this very ambiguous music. Oh, Breezy. Yeah, that guy. Yeah. I think that Breezy guy. Ndingamuwana papi mungazi apa anowanikere. Oh, Breezy anowanika. Usanibate mani. Ndani. Breezy anogara mukadai so mara nepasera apa. Alright. So ndopfura pamukoto apa. Munorowa pamukoto papapa. First jini amunoona pekutanga ndopa. Alright. I hope andizotsikisvina inonzi human excreta from the alimentary canal. Alright, road yakachena za. Safe. Alright, it's okay man. Maita basa magona man. Alright. Iribo sharp ka. Heavy. Boga mdana. Yo bofuri konge jumbi yarusi. Kukana mfana ntshapo nemunhu. Ane parka mawani. Ane Breezy anovhura hombe redzadaro. Sha uziye zvinoitika membe mabhachura sha. Afana ninga kuvhura hombe. But smart yakarova mudharo anogona ari kana tepe masponsor anada musponsor andanda zvimangoma. Ipapo ne point first kuti yakarwa nemudharo ya mfana apinda ka Breezy topinda. Apinda. But uona chi paskire mazembe ansonakirwa. Ayo unoenda tokurwa ko. Aungobvuke kamashini. Ndiwabvira mudharo kuti amashini. Io non c'era neanche ben gito museo di dire. Non era molto dire. Moms. Dice. Duro kama King Coast. Tuto mangani? Tupo. Yes. Digo tu ma King Coast. Mko tinga kwa ne baba. Come stai anche qui, vero? Vado fuga, vado. Sì. Moms durare. Durare nyaka baruge. Ayo chimomireka na mana kani. Chimomireka bado kwa bila chimomireka niwe. Acha chasana. Bado fake durare. Chimomireka kani simu kucha kwere. Chimu chipo kufuti. Chati mfu hapa. Ura date dreaming. Ndanga chini ngamfeza no metro ya man. Moms dola rakabaruka. Moms angani dola rakabaruka chairo. Dola rakabaruka sha. Kukorobera pa dola. Wachobuka mwachisa munguma ko mtemara kubuta. Msadara. Shamwari. Kukorobera pa dola. Sha ntumbu chembe rakabaruka. Makadingo. Tiri makadiyo. Aiwa, asi tinofara su pakadi pamba apa. Parinani. Alright. Pane mfana wandiri kutsvaga, mfana anoita zvekuimba, mfana anonzi Breezy. Breezy? Mfana anonzi Breezy. Mfana anoita zvekuimba, so mfana anoimba mazuva ano anenge akarembedza mabhurukwa. Oh, Tadiwa. Oh, yeah, man. Tadiwa, Anonzi Tadiwa, zvekuti Breezy ndezvavo zvekurodhuku. Alright. Aita seiko mwana wangu? Alright. Tadiwa ndiye wandiri kutsvaga mwana wenyu?
All right. Amkurungai makadi. Ini ndirutsvaga mwana wangu anonzi Mishy. Mwana wangu akabva apamba nezuro. Saka pama-investigations andaita ndanzwa unzi ari pano. She's domiciled here. Mishy Ndiani? Ini Mishy mwana wangu. Mwana wangu Mishy. My own flesh and blood. Yesterday haana kuuya kumba. Saka I heard that she is domiciled here in this vicinity. She's juxtaposed in this position. Natadiwa iyeye, mana wenyu iyeye. Ini mwana wangu Mishy ari underage. Actually, you have contravened my statutory instruments a criminal law. Because mwana wangu is underage and I can get you arrested for kanda makisi acho pashi. Munoreva tadiwa wangu yeyu. Ndokamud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 
zvakawadzana mbwanana zvanadhorobha aenda nemhuru izvozvozvozvo. Hamuna kurasika here? It's none of my concern. Inandipenge. The last time I checked my mental faculties anga ari muposition. Brain dzangu dzese cerebral hemisphere iri intact kudai. Inandipenge. Handimozwisisa. Handi munopawa. Ini ndiri kuda mwana wangu. I'm not negotiating anything. Tomorrow I'm coming with the Zimbabwe Republic Police. Takatovhura case kudhara missing person. And I'm reliably informed mwana wangu ari panapa, saka hatina zvakawanda zvatinoda kutaura. Izvi zvakutoda baba vacho vakaenda kuCape Town kumusangano wekuchechi. Izvozvozvo I don't know about it, but ndangogara ndangokuudzai chakatanga ndo chakachenjedza. To be warned is to be forearmed. And I'm coming with the police. Zvakaoma. Thanks, Metro. Without you, I don't know ndaita sei. Don't worry. That's what I'm here for, is it? Plus, you never know. Mara sanganiza for a reason, is it? Yeah, maybe. So, wazoti udanda kumbangwa? I think zvekumatutu. Kuda mupinda. Alright, it's fine. So, I don't know kuchera mvura ndikudzidzire kugeza andi. Princess treatment. Yes, only for you. My comrades, maona location yandasenda ka? Yeah, svikai ipapo. Zvadii nai baba? Right, ndafonera mapurisa. Aiwa musadaro. Vari kutora izvezvi. Saka I reserve your comments with the police. Mopedzerana nawo. Ndipamwe ndasakura ndasunza. Asha, ndinoona kakachibwana nikamfesi kakeda kwakana. Ndabona ndambozionera kuti ndiwe kaini. Ndiwe Breezy. Ndini Breezy. Wasungwa kaisha mwana. Aiwa kuma nambomira kaisha. Mumira kama tsika shangwari. Tsika musungwa kuda seko. Ita easy wewe. Andika. Aiwa kana yomla aiwa. Naro wewe shamari. Jeno wakuseka pana. Iwe. Aiwa kana. Iwe musungwa kuda seko. Usati jaili wazinzo. Bamnini. Ita easy and ita easy bamnini mu. Chi. Ndi Breezy ka. Ndi aita sei mwana wangu. Mwana ngasunga. Aita sei yewe mutori mese. Mwana wangu gani? Mwana wangu. Mumira kana. Kwadzinorohwa tumbundo kwadzinotizira, kwadzinuvhunika
Pachapisa, yeah, Pachapisa.